Kanyumbu kamuri kubva kuri kutsamura kwa atenda Chinks zvikanzi makoti 25 minutes past 9 papa Isabel wapindira kamustudio regai katimbonzwa kuti dzimwe dzenyaya dziri kupisa dzavakakubatira ikamuzuva ranhasi dzinosanganisira dzipi papa Isabel amavuko icho kwadi muri yeZimbabwe sekuziva kwenyika tichiketewa takadzipakata takadzitakura tigobatsira mukati menyika yeZimbabwe asi ndinoreva ndichiti muri yeZimbabwe kwamuri ikoko kwazviri kuitika dzinobva kwamuri dzigotongwa nemi dzigogariswana nemi asi ngatirarame tiri vapenyu tiri mukati mekubatsirana kusvika taona rekupedzesera rakataurwa neutungamiri neutekwatekwa mambo Jesu pakurarama. Icho kwadi kune avo vane nyaya vari kuda kuti dzitaurwe kadzibhozhongore dzifafaidzwe dzitsudzurwe pachimuti bhozhongoro anobatika sei. Icho kwadi muri yeZimbabwe sekuziva kwamunoita munondibata panhamba yangu isina chipomero nhamba isinganyadzise nhamba inonhuwira pakurarama hii nhamba inoti iyo 0771 545 025 0771 545 025 panhamba idzodzo munondibata muri yeZimbabwe papapati ndibvunzei ndibvunzei ndiri kukupira kubvunzwa kana mune zvamuidazvo baba Isabel pane dziri kupisira dzamakabatsira Zimbabwe nhasi 1 nyaya update yamunyaradzi wokufira kunzvimbo yezhombe kumakorokoza achibva kugokwe kwachifinjelere ndine update garirai padhuze iyi nyaya iyi yadarika 2 years ende vanhu vaigara vachingoti update vachibvunza mushakabvu munyaradzi akazovigwa here ndakadzifambira ndokubva ndatsvaga mambo Njelere chifi Njelere vaiva taimbotaura kuti kana vakudzitonga havatenderere nemo kuita kumenyera pamusoma update iripo ndini nyaya yandisati ndakukwanisa kutaura zvakare asi ine kutsutsumwa kuri kuita vanhu vekwamutare nenyaya yemukomana akadirwa acid kutaura kune kwatiri kuita akaiswa imwe kliniki isiri kliniki yepadhuze panzvimbo paanoendeswa kubva paakabva achibva aendeswa ipapo ndobva aendeswa kune imwe kliniki zvakare kutaura achivaendeswa kubheshinafu aendeswa kubheshinafu nokuda kwokuti urwere huri kunyanyisa general hospital yekwamutare but dzimwe nyaya muri yeZimbabwe dziripo dziri kugunun'una vanhu vari kuti tiri kunzwa mashoko ekuti munhu akaenda kukoti achibva atobvisa bheo but vanhu vaitoona munhu kuti uyo tamona ari mumota uyo ari mumota asi ari kunzi akatoenda kukoti achibva atotongwa apo munhu achirwara hapana chiri kuitika ende vanhu vari kuonekwa pamusoro pekuti munhu akanga ari pabhawa akatanga kurohwa nema6 esunuka nevakomana vaviri vanoshanda ipapo pachibva pazoita amai vanhu vemuridzi weipapo vachibva vanodira chimwe chigubhu changa chine mvura yavari kuti imvura iri kuzonzi iri kuratidza kuti acid because munhu wese muviri wese wakanganisika mapurisa anga ari padhuze akatora munhu kusvika vakamubvunza wakanganiswa nani akati namai Nengi vakaenda panzvimbo ipapo amai vachisvika kuti zita ravo vakabvunzwa kuti ndimai Nengi here vakaramba kuti kwete handisi mai Nengi nokuti zita iri vanga vachiriramba nokuti vakarambana nemurume asi vanoda kunzi mai Nengi zita remwana asi murwere achibvunzwa anoti ndi ava vatorwa nemapurisa vachibva vazodzoka but mafunyanya kuti vanhu ndeyekuti munhu achizoendeswa kuchipatara akangosvika achidosiyiwa pachipatara senge munhu angonhongwa pasina nyaya vanhu vari kunyunyuta kuti mabatirwo ari kuitwa nyaya ndizvo ende pane pamwe pavari kutaura pekuti tiri kupaziva pakatangira nyaya nokuti vanhu vanga vari mubhawa muchimwiwa doro munhu yakakomplaina chenji yake nenyaya yekumwiwa kwedoro kuchinzi doro raikatengwa nemari yepandi imwe chete but panogona kubuda masikati matatu nenyaya yekuti shoko raakazotaura panyaya idzi kuti mufunga hatizvizive here zvikanzi watifumura saka nyaya iyi ndakwanisa kutaura nemutauriri wemapurisa zvikanzi kudini inspector Chinyoka ndichivaudza nyaya muri kuiziva here zvikanzi pozvo nyaya nditoizivi haisati yasvika kuofisi kwandiri ndikati munhu achatosvika pakutofa ende kwavakaenda hongu kune vamwe mapurisa nedzimwe nzvimbo dzavakapinda vakabatsirwa kuti munhu aende kuchipatara but vanhu vari kugunun'una inspector Chinyoka vakati rega ndiunganidzewo maofisi angu titaure nyaya izvi tinzwe kuti pane anoiziva chero ivo vati uri kureva here kuti munhu akaita izvozvo ari kufamba panyika tikati ari kutoonekwa achifamba panyika saka vanhu vakunyunyuta right ndeimwe nyaya dzimwe nyaya ndine nyaya guys yekuchiredzi ine mukadzi anonamata imwe kereke murume wakasinganamate kereke mukadzi achibva aenda kumusangano wekereke achidzoka nditaure sei baba patani zinditaure sei achibva adzoka
akaita smart pamuviri wake. Okay. Anditika zvikanzi wakabva wakadaiso kwawakaenda ikoko ndokwawadzoka une smart iyi. Ndiani akaita zvinhu izvi? Ndofaramba murudzi Smart inotsagira kutsoka. Ndine nyaya yandakataura yamadzibaba vakapinda mukati vamirira kuenda kukoti vachinzi ivo vakabata mwana ane 13 years okuberekwa ari pasowe. Nyaya iyi ndichizochera zvakare haana kutanga kubata mwana uyu. Amai vacho vari kuti ndii ndakatanga kubatwa. Zvakawanda rambai makabata kachimuti mushure kamenhau muntundi washangani pabodzi kana sutu. Tiri kubwerera tsopanopo baba Isabel kavachinyudza gejo yamudatiema kuti ndiyo kanyumba yenu yamhepo ya Zimbabwe Broadcasting Corporation National FM. Taweza to go on 9:30 lekezani kati bemfeso. Rikiti vo ayaya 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 hapana chidindo panoda chidindo hapana chidindo Joshua. Hapana chidindo panoda chidindo hapana chidindo Joshua. Hapana chidindo panoda chidindo hapana chidindo Joshua. Rikiti vo. Tarisai muone mabatiro wakati wa chimuti na Honorable Martini Matinyanya. Avazi vega mukapinda pamberi ngwa pana Inspector Shinda. Inspector Shinda vari pamberi ngwa rugara kachibala kuti hanzi ndidaidze katatu na Inspector Shinda. Inspector Shinda, Inspector Shinda, Inspector Shinda mberengwa rikiti vo. Paka. Mapindira papi papa Isabel. Ndotanga neko here. Kumusha kwa baba. Papa Izai. Ndotanga neko here. Tanga inako. Gokwe. Chaku gokwe chiri kuti tani kwa naiwe Boshongora. Nyaya ndiri kutaura muri yeZimbabwe iri kugokwe kwa Chief Njelere. Nzvimbo yandinoshevedzera kuti Chidoma. Nyaya iyi muri yeZimbabwe takaitaura makore maviri adarika. Kune mukomana aishandira mukati menzvimbo dzekuzhombe vachiita zvekukorokosa. Mukomana akashayikwa vari mukati mekumutsvaka vazosvika pane imwe nzvimbo ine mvura kana kuti pane mugodhi ndokubva vaona bhutsu dziri panze nehedhi. Ndo zvakaita kuti vanhu vafungidze kuti munhu ari mumvura. Ndokubva vakupa mvura achibva kuti mutumbi uriko. But mutumbi uriko kudaro wakatorwa ukanziwa uri kuendesa kupostmortem uri kuendesa kumochari kuita sese. But wakubva ikoko veukama vakapiwa vachinzi izvo torai mutumbi muchienda navo munoviga. Vatora mutumbi uyu vakuenda kumba vaisa mumotokari. Ndo pakabuda izwi richinzi raibuda kubva pacoffin pamutumbi richitaura chiti izvo kunyanya kuna driver ndakataura naye ini akati pakataura chokwadi mutumbi shoko rakabuda richiti izvo kana iwewe uchiziva kuti hamuna mapatsi angu kusanganisira driver zvako kana usina zvako zvakafanana nebvudzi zvaro rinogona kuoneka muhomwe dzako zvisipo pauri ndiri kukumbira kuti musaendesei musandiendese uko asi endiendesei pakati pakazosvika pakunoiswa coffin pari pamba pevanhu. Tainoro chiwiri benefit. Tiri kutaura nyaya dzakaitika uyezve dzakakwanisa kududzirwa nevamwe ukama vakauya pano panhefenyoro. Ndizvo chaizvo. Zvadaro muri yeZimbabwe veukama vakatora coffin iri ndokudzokera naro ndokunosiya pakanga pataurwa nemufi kunosvika ipapo. Nyaya dzichibva dzapinza mapurisa, nyaya dzikapinza madzimambo kusanganisira nzvimbo iyoyo kuri kupomerwa ikoko kusanganisira mambo venzvimbo inobva mwana uyu kunovakwa mambo yanoti Chief Njelere kusanganisira nzvimbo yakafira vakaungana ipapo nemapurisa vachichivedzera kuti izvo shoko redu kana kuti mutemo wedu hatitenderi kuisa kwamakaisa mutumbi panzvimbo apa itori mhosva asi dai mati mutumbi uiswe kumochari kusvika mutumbi woendeswa kumochari. Ndizvo chaizvo baba Isabel. Waindiswa kumochari kubva ipapo veukama vangachishedzera mashoko ekuti hatina shoko kana simba ratinoburitsa rekuti tiende kunotora mutumbi tinouviga. Iwo wakataura uchiti iwo handikwanisi kunochengetwa kana pasati paonekwa mamwe mapatsi angu akashayikwa chikonzero panonzi pane mapatsi anga asipo ipapo asi kana asati awanikwa musandiviga anenge andiviga ndiye wandichatamba naye. Zvakaita kuti veukama vagotya. Kubva zvamataura nyaya iyi vateereri vaingobvunza zuva nezuva kuti ko mushakabvu munyaradzi akazoitwa sei baba Isabel. Makatombouya nema-updates kusanganisira update yokuti pane pamba panga pane Jojo Tengi paibuda ropa mutengi. Ichokwadi izvozvo. Yesu rimarizimodza hatisati enda kumberi muri yeZimbabwe kune vanga vasina kunzwa ndakanamboti ndimbokupai mbijana kubva kumashure kwatakabva pamusoro penyaya yemunyaradzi. Chinzwai izvezvi patakataura payo tichiti izvo vanhu vari kunyamba vachibvunza vachiti haasi kumba kwedu haizi hama yedu but mwana wenyika yeZimbabwe. Kana mutumbi wakutora nguva yakadaro tiri kunzwa tsitsi kumba kwemukomana uyo akafa panonzi pane rufu here panonzi pane nhamo here vari kurarama sei 2 years vachiziva kuti vane munhu ari kumochari. Ichokwadi zvofanira kuti zviitwe sei.
mutumbi uyu unonzi wakataura kuti izvo inini ndiri muzukuru pakurarama mukati meimba ino ndinoziva kuti hamuzivi kuna baba vangu asi mukaenda panzvimbo yakati ndo pana baba vangu but musati matanga izvozvo imbotange madhila nenyaya dzangu dzokufa kwangu. Zimbabwe tazokwanisa kubatana naChief Njelere vanova ndiwo mambo wemunzvimbo memwana uyu akafa. maifana kuvigwa patakataura naChief Njelere takavabvunza kuti mutemo uri kutaura kuti kana munhu akamanifesta achitaura nezvemunhu semunhu akafa mutemo hausiriwo, asi mambo Njelere vakati ivo wangu mutemo unodaro asi isusu tine chivanhu chatinotevedzera. Ndi mambo avo handikwanisi kuvapikisa kuvaudza bhaiginya kuti endai munoviga munhu ivo vachiti ndizvakataura mhepo nekuti chivanhu tinoita sei tinochiziva. Saka tichatarisawo kana iye akati acharwa inzwai Zimbabwe pane nyaya family yaifungidzirwa kuti ndiyo ine chokuita nokufa kwa Munyaradzi vakabva vaenda kwa mambo Njelere vachibva vasvika vega vakati mambo hakuzi kugarika uku Munyaradzi ari kutinetsa. Vamwe vachidhiraivha mudhudhudhu vanongoona mudhudhudhu wateneswa vanhu vachidonha vamwe vachifa vamwe vachirohwa vamwe vachikuvara hakuzi kugarika kusanganisira vakunoona mari munyika yeZimbabwe nevari kunze kwenyika yeZimbabwe. Saka tauyawo mambo vakati ndimi vapi zvikanzi tisuka vai vakadai zvikanzi patakagara pasi gore riya hamuna kuramba here zvikanzi tombomira izvozvo tiri kukumbira kuti mutidanire verudzi rwokumba kwaMunyaradzi vauye pano titaurirane. Baba Isabel, muri kuti muri yaifungidzirwa kuti ine chekuita nerufu rwaMunyaradzi paye pakanosiwa kofini ndiwo vakaenda kwa mambo Njelere vachiti kumba hakusi kugarika. Mashoko andiri kubataura ndichibva kutaura naChief hakusi kugarika. Saka mambo Njelere izvezvi vane dare musi wechina next week ravari kusangana nevanhu ava ende vanoti varipo ipapo vamwe vaitaura zviri kuitika vega vachitodzana kuti aiwa mafane kuramba nyaya imi tiri kuziva zvinhu zviri kuitika ngatiti kana kuri kuripa tiite sei tiri penyaya idarike. Saka ndo nyaya yave pekunozi musi weThursday next week kwa mambo Njelere kuchange kuine dare raMunyaradzi update yamaibvunza iyai zvichabuda ikoko tichange tichikuudzai kana ndakunda ndichange ndirimo mudare mamambo Njelere nyaya ichiitwa tichirova live. Baba Isabel, ngatimbodzoka kumashure. Pane muri kana kuti imba yamakataura kakuti pane Jojo Tengi iri kubuda ropa imomo ndiyo here muri iyi iri kufungidzirwa kuti ine chekuita nerufu rwaMunyaradzi. Vanotaura vachiti family imwe chete uyezve ndobvunza kuti havana kutaura here kuti hongu zvatinetsa but family yese haikonzeresi kunogona kunge kune wana ari kukonzeresa zvikanzi ipapo ndofunga vachataura vauya asi ndofanira kubvunza zvakare ingori family imwe chete here hakunawo here vamwe vasiri veukama varimo munyaya idzi zvikanzi kuri kungozivikanwa chete kuti kune umwe munhu ari kutofungidzira kuti is the one akanga ari munyaya idzi akavaka zvakati akaita zvakati pati pamba pake apachagara munhu haasi kuonekwa. Saka musi wechina ndo pane nyaya dzese mudare ramambo Njelere vachitonga basa ende mambo Njelere sokuziva kwenyu tichimbotaura isusu havatenderere chinhuka. Ndichizobvunza mambo Njelere zvinhu zvaitika munzvimbo menyu izvi akaita ndiye akaita kune mumwe atori muurongwa izvezvi akatovimbiswa mari ari kutofungidzwa kuti akauraya munhu ndokuita mari. Mashoko enyu mambo muri kuti kudii? Mambo unotaura mashoko vachiti kune vari kurarama vese endai munobvunza kune vakabudirira nesimba ravo musave nepfungwa dzekuti kushanda neropa ndo kunoita kuti upfume ende vasiya shoko rekuti munhu aurawe sehuku kunyangwe pakaita makore rudzi rwechitatu kana rwechina kana kutangira pauri anytime mhepo dzinogona kusumuka nokuti munhu haurawe uyezve hakuna basa rinosimbiswa neropa remunhu. Muri kuti pane mumwe weukama avo vari kufungidzirwa kakuti vane chekuita nerufu rwaMunyaradzi akavaka. Aiwa uyu manje asi weukama asi weukama pangori nenyuri kupe nekuti asati akwanisa kuzvitaura nekuti runyeri kupe asi munhu yari tonzi haasi kutoonekwawo havasi kunzwisa. Saka vari kuti ivo sezvo yakuya yega Munyaradzi akuita basa rega
amuuyezve kana even kuchechi uchida kupupura unoti mufundisi ndikukumbira mundisunungure nokuda kwechivi chandakaita ndakakanganisira uyu ndakamuita zvakati nezvakati pakatsviriridza rufu rwamunyaradzi asati avigwa nyaya yake ichiri kunetsa pakabuda shoko rokuti musandivige kana mapatsi angu asina kukwana. Pane kana kuti vakomana vanofungidzirwa kuti vakatumwa kuti vanouraya munyaradzi. Yes. Avo vanga vachinzi vari kugara mumotikari yomumwe munhu. Pane mashoko akabuda iwo, but ipapo nyaya yange yazorebesa andira kuzokwanisa kuti ndibvunze mambo kuti vakomana vai vainzi vaigara motokari yomumwe munhu ndivo here vari mufamily iyi. Kana kuti vakangotumwa. Ende kana vakangotumwa vakomana vacho vari kupi? Pane here zviri kuvanetsa. Saka chokwadi chese chiri kuvanhu vakauya vega kuripotera kuna mambo kuti tauya mambo. Okay, Zimbabwe maibva ka-update yamunyaradzi. Munyaradzi, famba usadzore tsvimbo nokuti gudo rabata kumeso. Rova mahobi iwayo, fafaidza panongonya kusvikira vanhu vati ho. Nditiroka happy birthday kuna Mr. Intelligence Kelvin Zhwawu. Momutsa Victor Katiyo Chingaipe, tichaona Makwere Trimo Liberty Nashe Gotora Mandombo Regai Samuel Gwaya Nobet Chabeta na Mpwanya. Ndinonzi the radio inspector Shekman Matono ndakachibata chimuti. Zhwawu kutokura kau. Asi vanzwa message chimukoma KP. Kwanzi rova mahobi iwawo. Ende shona imwe inoti ukaona mahobi egudo atota. Muvumbi wacho wabvira kare nekuti akupindike mvura zikumanya. Saka ukazoona ava vakuya vega vakuenda kwa chief nemhosva inogona kuendesa mujere kuti tisu akasikugara. Vakataura here kuti vari kudonha nemudhudhudhu vakuvara nevafa vangani. Aiwa, so ivo vasati vasvika ipapo vangotaura kuti ndo zviri kuitika. So mambo vari kuti haisi kotiri harisi dare ndo rakuuya. Dare riri kuya next iri shoko rakaita kuti vakwanise kudanirwa veukama wanyaradzi. Veukama kumure kwa munyaradzi vakaziviswa vakati tinenge tiripo. Aiwa, ko mambo kana vashedza vanhu vagara vanga vakangomirira kashoko rokunzi kana zvisati zvaitika musandivige. Saka mumba umu kamwe kwana munyaradzo mune rufu kakubva gore rakapera. Ndizvozvo izvozvo mutumbi wa munyaradzi uchiri kumushwara. Famba munya yeresai zita rangu katatu ndinonzi Brighton Murimba Bocha Marange. Yaish. Brighton Murimba Bocha po rikiti vo. Muningi kanyemba na bosho munyaradzi ngapfapfaidza vanhu kusvikira vati yeke. Ndinonzi Evelyn Nyamindu pachitungwiza. Hakomana. Ndofunga hakusi kugarika baba Isabel. Hakomana. Vakambomhanya sevedzinza sevemhuri kutsvaga kuti vangavhare sei kuti vatsipike mushakabvu, but zvinenge zvaramba baba Isabel. Aiwa, zvakona. Ukaona wakuenda wega kuti mapurisa ndauya. Famba munyaradzi, famba wese akakubata pfapfaidza kusvika kuhuku dzavo. Ndinonzi Clayton Zuru kumadziwe kurafingora ndimutsiroka sabu kuti chaona nzira masanga. Kusvika kuhuku. Rova kusvikira kuhuku. Madzonyo nemasoso anorarama pamba. Musadaro. 9 minutes past 10. Tichidzokera kuchirongwa chedu Bhoshongora segment nyaya yamunyaradzi. Famba munyaradzi, famba kusvika varipa nekupinda mukati. Caps United yangu mai morning zvatanga kukepekepe. Ndinonzi baba Bernard kuHeathcliff panduna vakachibata chimuti. Zvinowanikwa. Kuna mshawa sinagwa. Chamuri kuti chinowanikwa chiapa. Wasiziva wana. Zaku Caps United. Nambo. Ligi. Tiri pamusoro. Kuna mtambo wa perere. Zvinochinja ushe madzoro. Muri panambani. Iyoyo muri panambani. Tiri premier. Sorry baba Isabel. Amakanosa kwachita mowa. Famba munyaradzi, famba vese vakakuuraya ngavaite dambudziko rekusaona. Ku-update yemusikana wechikoro akaurayiwa yapapi ngakwapaidze futi vakamuponda. Ndinonzi mai Mukosho Pandanga Hospital zvakajerera. Vari kubvunze kumazowe. Yemwanasikana ane mhepo yakazotanga kutaura ichiti endai munosvika panzvimbo pakati muone zvakati ndichataura nevabereki vemwana, namba dzavo ndinadzo, uye zveschool committee namba ndinadzo. Tinotenda baba Isabel. Kunonoka hakusi kuramba. Munyaradzi, famba hako. Ndini Innocent Nyamindu kumandeya Tube Mudahonde Valley wechele. Iye uyu Innocent Nyamindu uyu
mabatiro anoita chimuti aiwa anobata patichauya kumanikaland uko toda kukuona ndoda kuti unditsvage ukaona ndakapfeka bhachi unongosvika ungodhonza pacho kuti ndini inosendi nyamendu kabhachi kangu kadembera majika kwese kwatiri kari kungodhonzewa kari ndotsvaka kamwe famba vanhu munya uya utore imwe mboma kuno ndinonzi Dioni muparazuva ndiri kubudiriro 5B kwete imwe mboma kubudiriro 5B uko hanzi famba munya uya utore imwe mboma kunoko zvakaoma baba Isabel pane chimwe chiri kupisa chamungada kutsudzura muri yeZimbabwe icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufambadzane kutsudza kuti kamatima anose nyika ino wamukaseko madam boss chenge mazara chimuti wakabata kuti tse wamukaseko Cecilia banda pangada botso wamukaseko besa ndiri chakari pangada botsa innocent nyamendu chimuti wakabata kuti tse innocent manyoso pasepra cross apa wamukaseko tinashe gotora pamwe chena tribal liba vanhu vandiwo mandimba indefenyuro wamukaseko iti muZimbabwe mete bisere kwa bulawayo ndisika kangano ndichitira kuti iyo tenda iti ndo basendi muchenge mukuru chimuti akabata kuti tse wamukaseko ambake ndosa kuchema kusikufa chimuti vakabata kuti tse joramu nefenyuro mafumbidzo chimuti akabata kuti tse ndishitira kuti iye chadhogota mimba ikwaberi chimuti akabata kuti tse wamukaseko edimo mandu chidhoma kufa ndimwari chimuti akabatwa tapiwa tapsingwendere chimuti akabata kuti tse pamwe chete nemukwasha wangu anoweterezera zvakare wandinoti Isaac ndebvu wazo ndisika kangano zvihera zvenyika avo ndishitira kuti iye dhokasina Ruth Magwaza vakabata chimuti varipo pamutare andikangane wandiroshevedzera kuti iye Brian Samaita the Eastern Igwe chigwagwagwa muronda tsimba paka ndotodzikama baba pati kwandira kuenda ndotodzikama ndikuda hunu ndokuna ngotorerwa maiki mukufamba kwedu tiri masiyaidi tiri matikitifa tiri masiyaidi tiri matikitifa pakufamba kwedu tiri masiyaidi tiri matikitifa tiri masiyaidi tiri matikitifa pakufamba kwedu tiri masiyaidi tiri matikitifa tiri masiyaidi tiri matikitifa po rikiti vo pandaka ndichiti ndotodzikama ndotoita uno chii chaitika kuchiredzika kuchiredzi wazivei kwakirifoti horo rudzubaroi ndibhosika pabodzi naEsnet Matsile ndibhosika racho majoko chauko mabhosika ipapa ndini mwana hatina basa kuti mukunde kwamabhosi papfaidzai bosi zvamakandituma ndakuita yes bosi zvamakandituma ndakuita ndotsudzurere kana kwatipa ndipisai papa paka chiredzi chaku chiredzi chiri kuti tani kune murume akaroora mukadzi wake ndokubva vaita vana vatatu izvi zvekutaura kune kwatiri kuita vane vana vatatu murume mudzidzisi ticha mukadzi anoshanda kuchipatara vese vashandi vebasa repamusoro rinoremekedzeka murume vakambonamata vese chechimwe chete nemukadzi asi murume akazosiya kereke zvake kereke iyi inoita zvemweya inoprofita baba ava vakatomboprofita asi vakati zvandikunda regai ndimbosorora mukadzi ndokuramba achienda kukereke but kumba kwavo mumba mavo mitemo haina kuchinja zvavakagara vachiita umwe mutemo uyu ndoda kutaura nenzira inoita kuti the whole nation on one session tirambe tiri pachimuti imimi makura mhani ngatigadzirisane pamwe pandirenge ndagumira parwa ndizvozvo smart inotangira kutsoka muviri wemunhu unoda kugezwa unoda kucheneswa right zikuru ndezvandokudire ndakura zvimwe ndinota chikota so mashandisiro avaita iwo vaiti iwo mukugezwa mukuchenesa muviri umu ivo ndo vaigezana muviri uyu alright kuti mudzimai anogeza murume mukadzi ende vaingozviita nguva imwe chete anditika kana panenge pane vhudzi rinenge rakura vanogezana ndo zvaita anditika vachidaro so mukadzi akazoenda kumusangano wekereke atokumbira off kupi kubasa ndobva aenda so maziviro aita baba kuti nguva yakaenda mudzimai wangu akaenda akadaiso vachinodzoka vakadzoka amai mwana aiwa vachenesesa zvisingazikanwi nababa apo mutemo unoti
tisu tinobata basa iri. Baba vachibata mai, mai vachibata baba. Mai mwana zvakazotanga rini? Avakabvunza kuti ko zvandiri kuona izvi zvakamira sei? Zvikanzi pandakaenda kukereke ndakangozviona zvikanzi zvakazotanga rini? No, ndakaona kuti chichi wati munoziva kuti tiri madzimai akawanda tinokwanisa kunogeza tiri pamwe chiri takaungana munzvimbo matetiri zvoenda kuti nzvimbo ino vanhu vakawanda. Saka ndakaona sekuti ndinoita senge munhu inini kwandiroshanda ndirotodzidzisa vamwe smart madzimai munofanira kudai so. Ndakaona sezvisingaite ndikati ngavatangire kudzidza pandiri. Ndokusaka ndakaita sei ndakazozviita zvikanzi no, hakuna mutemo wakadaro. Mutemo mumba mangu auchenjere kuchechi auchenjere kubasa, nekuti zvokubasa ndezvokubasa. Saka iwewe wakashika kunzi nevanhu zvakati usingashike kunzi nemurume wako uchanzi ndiani aita zvinhu izvi. Rongedzai bhegi. Mukadzi kunosvika kwatete vasvika mukadzi uyu akaroorwa achibva nzvimbo inonzi Chikombedzi. Akusi kuva variko zvino but iko zvinozvi vari muguta chaimo reChiredzi asi vachibva kuChikombedzi ndobva vatakurwa ndobva vanosiyiwa patete. Vachinosiya patete achitaura murume vatete kuchema. Vatete murume anoti vatete vakatochema kuti mwana wangu zvawakatoita imhosva. Dai iri mukuwasha akaita izvozvo taitoda mombe. Imhosva pese paukaroorwa paya uchinzi zvakati nyika iyoyo ndio yekosheswa autendere zvawakaita. So vatete vakasara nemukadzi ariko. So iko zvinozvi azounza nyaya but ndakwanisa kutaura nemurume ndamai vemwana mwanasikana vachiti handisi kufara nezvakaita mukuwasha. Akadzikisira mwana wangu anoshanda basa ranounganidza vanhu achibatsira vanhu. Vozonzwa kuti mwana wangu aita izvozvo ndange ndafunga kuti mwana wangu agare zvachose. Zvakaitwa nemukuwasha wangu ndofunga dzanga dzaya pandiri. Zvinorambirwa munhu here izvozvo? Asi ndisati ndadzikadzika itai kuti nyika imbotibatsira. So hambuya vakateerera mukuwasha akateerera nekuti mukuwasha ndataura naye ende abva taura nemo kuti ndizvozvo handitenderwe kuti munhu aende kunorangwa kana achinge atadza zvatakawirirana mumba. Handina kuramba munhu, ndaendesa munhu kunorangwa. Hambuya vari kuti mukuwasha akatadza haangarambire mwana wangu mhosva iyoyo. Saka zviri nani kuti mwana wangu agarire zvachose but mukuwasha ari kuti handina kuramba ndamuendesa kunorangwa. Akaratidza kuvhunduka vanhu vekuchechi achitadza kuvhunduka mutemo watakaisa mumba. Vanga mutemo wakaisa mumba baba naamai avo vekuChiredzi wava nengo yakakura sei? Kwanzi kubva tichigara tese ndozvatoita. Vane vanaungani vatatu makore mangana ende vatochedzera kuti vane 11 years vachigara vese. 11 years vana 3. Zimbabwe machibva chakuChiredzi muri kuti tani nacho. Ende mubvunzo wangu ndinoti zvakaitwa nemukadzi imhosva here? Ende mutemo wakaisa mumba ndiwo here? Okay, tiri kudzoka manje kanzi namisa moyo paNew Parliament. Haisi mhosva yokanyemba naBhozho. Okay, hanzi haisi mhosva. Munoti kudini kona iZimbabwe? KB naBhozho amai avo havafanirwe kakupindira nyaya dzemukuwasha nemudzimai wake. Mangwana havazoita munhu akakwana kune mukuwasha. Ndini ndadaro Clayton Zuru kumadziwe kuRafingora. Tete vakati kudiniko mukuwasha paakasvika kumba kwati. Kwanzi vakati kwetsimeri azviitwe mwanangu. Dai ari mukuwasha akatodaro wawaripotera taitomubhadharisa mombe. Saka tichasara peyo timbogara neyo pasi. Hambuya vari kuti hazvina basa. Vatobvunza kuti ndanga ndafunga kutora. Zimbabwe mati kudini? Hambuya vave kuda kakurodza mwana wavo kumwe here pamwe vagara vatomutsvakira munhu sei vachiramba kuti adzokereka kumurume wake? Hatidi vanozonyora kuti Shabini pano vachida kuti mwana wavo aonekwe nevarume. Ndinonzi Joseph Murozvi Dewa paGlenlone. Tinotenda regai katinzwe mashoko anotevera. Mapata basa nakusangura pabodzi kana kutetekera National mchemero wakanyemba Bonzo na Washington Marimira aka Bozhongora. Tiri mukankati machirongwa chino the hottest mid morning show in Zimbabwe pa National FM kapata ura za 12 o'clock masikati 28 minutes to 11 ndo pafika nthawe pari manje. Baba Isabel
hanzi kudini kone wadiwa vateereri ndiri kuona mamessages ari kuya panapa hanzi mukuwasha akakanganisa here mudzimai akakanganisa here hambuya vakagona here zviri kunzi kudiniko panapa ndiri kupationa anonzi chiponya bonde ari pachitungwiza kwanzi izvo mukadzi akakanganisa nokuti ndicho chitsidzo chavakanga vatsidzirana asi nyaya iri kudiwa chete ndechekuti ngaangoti sori kumurume wake ubvadzokera kumba kwavo murume harambi mudzimai ngaakumbire ruregerero nokuti akakanganisa chidzidzo kwanzi akakanganisa nokuti ndozvavakawirirana chitsidzo ichokwadi handiti munyika mune constitution mukatyora constitution unoita sei unosungwa ichokwadi ichocho kaka saka vakatyora kaconstitution imba mavo amai avo sei vari kuita hasha vanogona vachiziva akagezesa mwana wavo ndinonzi Jerasi Jairosi pachisipiti sei vari kuita hasha even comment yaifana kubva irikoko nyaya dzakadaizo anofana kubva kuna ngatiyeta ndiri avafaniri kupindira amai panyaya idzi kuchena kwakaita mukadzi uyo hakurambirwi munhu KB asi kuti ari kurambirwa kupikisa kwaakaita mutemo wemumba make ndinonzi mai Kayla Chikore kuhwedza kwazviyambe pati kana mozogara kunonzi kudonongodza yes ndokwaitwa namai Kayla smart airambidzwi inodiwa nemunhu wese asi kupikisa zvavakataura simati munhu ngaatsi smart asi zvaakapikisa zvavakawirirana ndomhosva amai Kayla makanyanya kunonzi kudonongodza ehezve heish right zvikanzi namai Titi ndakachibata kuti vakachibata kuti chimuti chavo ichocho icho regai katinzwe amai avo vanofanira kakutaura zvinonzwikwa kwete kukwata kujamba kunge bhodho remazondo riri pamoto kwaari kuita kumurume hambuya avo ngavatigarirewo pasi vanyararewo please nyaya iyo hainei naye ndeyevatete nemukuwasha ndinonzi the radio inspector Settlement Makoma yes hapana nyaya yezvishuwa pane kakuwirana kari kudiwa pane ari kuoma musoro amai havafaniri kupindira panyaya idzi mudzimai ngaarege kujamba handiti kuchechi kwanga kune vanhu unogona kuzvichenesa yes wega kuti ndikari patsogoro pawantu pandidasamba ini nyaya itakabwita kwamutare uchiri kurangarireke kune munhu akarambozva kari kwamutare gore riyeria 2 years ago chigwagwagwa tibatsire mukadzi uyo ngaakumbire ruregerero akatadza ndinonzi baba Love More kwazvimba itori mhosva okay utsanana haurambirwe munhu alright asi apa mudzimai akatyora mutemo wemumba endewo vakatoisa muchitsidzo chokuti mumba medu utsanana hunodiwa asi kana takuhuita iwe unodai iwe unodai so akazouita but achibva ita chinhu chake ega ichokwadi kanyamba nabhozho mukadzi uyo ngaadzokere kumusha anokumbirira kamurume kutadza kwaakaita chitsidzo ndinonzi Arnold Rashama pawatsomba Chief Mutasa Manicaland ndichemereni katatu ndidedzei katatu anonzi Arnold Rashama Arnold Rashama watsomba Chief Mutasa Manicaland po rikiti vo Papa Isabel zvakaoma saka toita sei odzo vateereri vati kudini no nyaya hombe nanyetsunzwisa ndeyekuti from the word go vachitotanga kusvika mukwasha achisvika pana vatete vakati mwanangu wakanganisa kuri vati regai tichasara pano tichiita sei tichigara yange iri nyaya chete ngunogombera kuti kungodzokera chete sorry ende murume ada kuziva kuti asiri inini akazozviita ndiani ende hazvirambi kutaurwa nekuti unomuziva ende unozviziva iye mudzimai akakumbira ruregerero here pakataurwa nyaya iyi mumba mavo kutoendesana kwana chete kupikisana okay kureva kuti pane kuoma musoro kunge kuripo shekumene matoona angatoprofita pane kuoma musoro kwakaitika ukaona vanhu vakuzobudisana pane kuoma musoro kuripo
0713938538 vadopinda live pachimuti muchikomenta kanyaya dzatsudzurwa naBhoshongora. Mukadzi uyo akatadza, dai akatanga audza baba kuti ndakugeza kuno chero aive kumusangano kudaro, ndinonzi Simba Rashe Makanda, ndiri panyabhira. Ari kumusangano ikoko akafonera murume pakaya munhu ari kukumbira ngoro pamba. Baba vari kuchiredzi uri kugokwe vanofonerwa baba kunona ari kukumbira ngoro. Toita sei? Chimwe chete mutemo wemumba. Baba ubva waziva kuti ndo zvakuitwa nachi naamai uko. Pane kasonga kachibadura mutemo kani mutemo wemurume, hakuna imba isina mutemo wa baba. Kupide Discord. Papa, ndori nonakidza. Chero ndaimba. Hapana imba isina mutemo wa baba. Ichokwadi ichocho. Aiwa katinotenda Zimbabwe ndofunga vakateerera vari kuzvinzwa hambuya chimbobvai panyaya. Garai pasi. Musiyai nyaya inotete mwana wenyu nemurume wake ende vanowirirana. Murume hana kuramba mudzimai asi chimboenda unoita sei unorangwa. Tikomborore Kenny Wamambo, baba Isabel. Nyaya iyi tabatona superintendent Beredzi. Pane nyaya message hayandiremera yatumirwa neanonzi Nyasha Nyakuchena ari kwaZiko pachitungwizapa amaziko baba ndinasimudza maoko siko baba Isabel. Aiwa musukuri urukasira kuona ka uri padhuze ka ndikati kukandire. Okay, chimbondipai ndimboiona kuti message yako ingatadze kusvikere kuvateereri. Tichazobata apa panoda vana gogo mpofu apa vambotiudza kuti nyaya iyi yakamira sei, asi nditendere pari zvino Zimbabwe timbopinda kamuchitoro nevasawira vedu veBank ABC. Tinotenda Zimbabwe maita basa lekezani katendere patsogoroka nacho chirongwa chano Bhoshongora segment part 3. Pane zvidiki zvaifanira kungoitwa kane mukadzi uyo. Aifanira kungoti kumurume wake, sorry baba mwana, handina kunge ndazvikoshesa. Sorry murume wangu, ndatyora mutemo watakatenderana. Dai akadaro haitomboendeswa chero kwa tete uko. Hambuya ngavasireka nyaya iyi kuna tete. Mukuasha nemwana iwo ngavanyarira kuti ndinonzi Mai Peter Masomeke pa Waterfalls City. Baba Isabel hanzi aifanira kakuzvidukupisa okumbira ruregero kumurume wake mudzimai uyu. Chete. Asi pari zvino zvipayava apa zvinoita here kuti ungosvika futi ungoti baba mwana ndadzoka ndikumbira ruregero kana kuti akatadza. Kwadi muri ya Zimbabwe ndiri mwendiro mukati mekufamba mukati mekufafaidza nekutsudza kuti amatimana wose nyika ino chimuti ndirosi munenge makachibata mukati mekufamba nazo wamukaseko gogova J chimuti wakabata kuti zve varimo muglenoramo wamukaseko manager manama wanoshedzera kuti nabothi wedzerai chimuti akabata hanobva pagutu pabasira apo wamukaseko hanonzi Nyasha Mangwiro chimuti abata kuti zve Patience Josamu pamwe chete naViolet Munadze akabata chimuti haripo pa food center pa Glenoramo chimuti wakabata kuti zve kwanza ndichisindiri kufamba nacho hiti dzimwe Zimbabwe kwa Bulawayo pamwe chete nayo rishodzera kuti Inspector Chakanza chimuti wakabata kuti zvi kwanza ndichisi pamwe chete na Inspector Chinyoka vari kukumanika lediko kwanzi takachibata kuti zvi hatichisi paka shurugwi chakushurugwi chiri kuti tani naiwe Bhoshongora majambiro acho kuita kutatuka kuti chiredzi shurugwi pane pamusha pane munhu akavaka stand yake izvezvi avaka stand yake achibva ati ndichatanga ndapedza kuvaka ndozogara and stand akaipiwa zviri pamutemo. Okay, ndokubva avaka zokuona ndi mukoma KB mudhuri wavakwa parivevo aiwa wasumuka. Saka nzvimbo iyi ine road dzaipinda vanhu dzekuti vaingokirosana ipapo nekuti panga pasina kuti sei pasina kuvakwa. Saka pavakwa manje vanhu vakutozotanga kuti sezvo apa pavakwa apa takutoenda nekuseri. Saka izvezvi pakabva pazoiswa waya pafenzwa road yaipinda nevanhu vachikirosa iyeyi ndobva yakatwa nepakati pachibva paiswa pole ndobva paiswa waya yakanaka. Kubva January takapinda muKrismasi achivaka. February ndo pakaiswa
waya apasati pakugarwa nekuti asati sese apedza rosa masilingi mukati kuita sese kubva February kusvika nezuro kona iyoyo pane ngoro dzabodera dzikuronda 6 dzadona pangoro 6 pafa vanhu 2 ngoro chikondera ipapo kwazoita akabondera nedhudhu bike achibva afira ipapo kwazoita vanhu vakanga vanetsana vachidzengerirana one achibva ine kunobondera futi ipapo but pachena hapana miti panooneka so vanhu vachibva vati Sabhuku kana makapatarisa pano apa machenero apakaita hapana kana imwe muti ingori nyaya yekuti vanhu vangakajaira kuti pangari parodi paifambwa but pabva pazoiswa waya paiswa waya kudaro rimwe saidi unotokwanisa kuona dzimwe 10 meters kunosangana kune miti nezvimwe vanhu havasi kuona here chinhu ichi havasi kuziva here kuti pane waya havasi kuona here pane waya chii chiri kumboitika kana iye ari kuya kuzogara ipapa anogara sei achinzwa kuti pane vanhu 4 5 vakafira papo rewaya yake vachitaura kudaro vachibvaudza Sabhuku vakati handikwanisi kunoudza munhu uyu ndoita senge ndamupoma apoma kudaro shoko rifanira kutengerera munzvimbo hataka kutendera munzvimbo hama dzemunhu dzirimomo dzichibva dzasvinzwa ndobva dzaudza muridzi wenzvimbo kuti uri kuzviziva here kuti kunoko vanhu vari toti havachanzwisisi newaya makaisa ende kuti vanhu vari kufa vari kuita sei so munhu uyu achibva tava kusumudza nyaya iye kuendesa kumapurisa achiti vanhu vandipuma so pakanzi vanhu vandipuma achibva anzi wakapumiwa nani munhu akaunza nyaya straight kwaari hapana akaita zvokuudzwa nechii nehama yake so adaro akuchisungisa Sabhuku kuti Sabhuku panyaya ndataura iyi ndio vanofanira kuita sei vanotanga kutora nyaya sokana Sabhuku handira nyaya ndikataura achisvika kumapurisa tiudze nyaya yakaitika Sabhuku anoti handira nyaya naye ende inini ndiri Sabhuku ndine nyaya dzandinopiwa dzekuenda nadzo ndedzandisingaendi nadzo kana kuri kuti ndakapiwa but ndisina kuenda kwaari nayo nyaya yangu ndiyechii kwaari yes Sabhuku vachibva vati iye ndiri kukumbirawo kuti kana ndisati tapedzerana apa pagariki panzvimbo pangu haunganetsani neni iwe kamusha pangu ndakakwanisa kukupa nzvimbo ndakupa nzvimbo uchibva wagara zviri pamutemo nhasi uda kusungisa ino usati wagara dambuso yangu ndiyechii saka murume uyu ari kuvaka pamba apo ari kuti Sabhuku ndiye akafambisa mashoko sei vanhu vachingotaura but Sabhuku havasiriwo akaendesa shoko kwaari iye hama yake iri munzvimbo nenyaya yekuti iri kunzwa makunga but vanhu vaakutaura nyaya yekuti munoonawo sei inzvimbo ngani kana murodhi chemo mune maroad signs vanhu vanosvika vachirovera pamwe pakavhurika pamwe hapana nyaya iyi maonero enyu ekuti kubva muna February parovera pate maaccident ari kuona 6 to 7 vamwe vachifira ipapo but pachena zvinorevei aunza nyaya kuchimuti ndiani hama nekwaSabhuku kuti inini handizivi ndiri kupomerwa nekupumwa kusvika ndakunosungiswa nemunhu oyo asi handina kwandinganobvunza vakasvika kwandiri but ndakati haizi nyaya nokuti vanhu vari kuenda vachinorovera vega papo rakaiswa asi kana muine zvakavanzika ndiye munozviona asi kana maona zvakavanzika munozviita mega kwandiri mhosva yandiri kusungisirwa nemunhu ndei ichiyo ishurugwi Zimbabwe chekushurugwi icho murume uyu stand iyi akaiwana kopi akaipiwa nani kumusha okay kumusha even kuri kumusha kumusha vanhu vanopiwa semastands kumastands kumamisha unokwanisa kuenda kwaSabhuku nekwamambo zvichienderana nekuti kune nzvimbo here inokwanisa kupiwa munhu chisingatenderwi kubvisa mumwe munhu panzvimbo pake muchiisa pane mumwe uyezve nekutengesa ivhu okay so pakuya kwestand iyi nemashoko ese vari kuchinja nekutaura hapazi kubuda nyaya yekutengeserana kureva kuti mhosva imwe yatinoziva haisi kubuda kureva kuti haipo nzira yamuri kureva iri kufamba navanhu vachifika chikundira nzira iyi iri pamutemo here kana ndotu nzira tuyo tokudambudzira nzira dzemuvillages dzekudambudzira dzedzi kunguti makajaira kufamba neroti iyi muchifamba nayo but kana pazoita stand makutoratidza kuti makuda kutsvaga pamwe pokuita sei pofamba napo pachibva paiswa po pakona rewaya iroro po rewaya iroro vanhu votasingasingarionere paka Zimbabwe muni titaniko naichi chakushurugwi titendereka timbo
0713 938 538 ndio pamunotibata kamuchipinda kamuchirongwa muchikomenta nyaya dzataurwa kana Papa Isabel Boshongora muchirongwa Boshongora segment. Alright, Papa Isabel, pane chimwere chiri kupisa chamungada kakusvisa kumuri yeZimbabwe. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza ndikutsudza matima nayesenyika ino mukoma KP. Ndazama kutanga kuti ndibate vakuru primary secondary education mushure kwekutsutsumwa kwevabereki vari kunzvimbo yekumwenezi. Kune chikoro cheprimary chiri kuwenezi. Chikoro ichi chada kuti icho cherese bhoo pachikoro kuitira mvura yakakosha. Vachibva vana vabereki vakabhadhara maschool fees. Vachibva vakumbira vabereki tiri kukumbirawo toda kuchengeresayo chibhorani. So tocheresa chibhorani vabereki vese vane vana kudzidza panapa ngatiite mari yakati tikwanise kucheresa chibhorani. Vabereki vachibva vabvisa. Vabereki vabvisa mari iyi ndokuuya vanochera zvibhorani ndobva vachera mvura. Vachera mvura ichibva yatadza kubatwa. Okay. Mvura yatadza kubatwa. Zvakuona kaizvi. Ava vachera kamavita zavo. Iko zvinozvi zvikanzi zvakare takuda kuchera zvakare kuti pamwe pangacherwe pamwe panowanika mvura. Vabereki tipechi mari. Vadzokera kuvabereki kune vamwe vasati vawana mari iyi but vakabvisa maschool fees. Vana vari kunzi kana musina kubvisa mari yechibhorani iyi hamusi kuzonyora bvunzo renyu. Baba Isabel, Papa, bvunzo dziri kutaurwa dzisingakwanise kunyorwa nevana kana vabereki vatadzwa kubvisa mari yechibhorani ibvunzo izvo zvisina kutopinda kuti vana vanonyora matestika. vari kutonyora ka vamwe havasitonyora vamwe vana achinzi havana kubhadhara mari kucheresa chibhorani pano asi school fees vakabhadhara. Baba Isabel, muri kutaura kuti nditori nezita rechikoro kumwenezi ndine nhamba dzaheadmaster tiri kuvafonera SDC chair havasi kudavira mafcourse saka ndafunga kubata utekwa makwanisa rekubata mutauriri weprimary and secondary education. Vangachoti tiri busy ndangonzi ineni uchingobva pachirongwa tibate. Okay, even honorable minister Toraimoyo vabate tisvitse nyaya iyi kuitira kuti vabereki nevana vabatsirwe vanyore. Havazirivo voga zvikoro zvakawanda mukoma KB. Tikada kuti vabereki izvozvi vana vari kunyora vana vangani vasati vanyora izvozvizvo inofiriza muchina. Unofiriza muchina kudzorera nyika kumashure. Vabereki pane here vari kusangana nedambudziko kunge riri kusangana nevabereki vari kumwenezi rokuti vana vari kunzi havasi kunyora bvunzo dzavo dzekupera kwetemu nokuda kwekuti havana kubhadhara mari yokucheresa chibhorani kana kuti school fees zvese. Kana varipo ingotibatai pa 0773238096. ndiri kukumbirawo panhamba iyo ingotumirai text kana WhatsApp message pa 0773238096 munonyora zita rechikoro, nyaya yacho kuti mwana ari kurambidzwa kuti anyore bvunzo nekuda kwemhaka yeyi handitika munonyora nyaya yacho yakazara handitika tobva mubva matumira pa 0773238096. ndati musafone, tumirai text kana WhatsApp message. vari kudaka kufona kupinda muchirongwa munofona pa 0713 938 538 0713 tinzwe tikwaniseka kususa nyaya iyi kuna honorable minister Toraimoyo, honorable minister weprimary and secondary education kana mutauriri wavo. Right, baba taungana ndoro asi muchitumira kama messages kudaro regai katitaureka nemuri misho kubvaka kuGoho Fertilizer. Wona zviri kuita mamessage ichokwadi vana vari kurambidzwa kakunyora ini ndakabhadhara $30 pakasara $20 asi vana vanonzi endai kuground vamwe vachidzidza ndiri single mother ndiri kuzama kuti ikwane chikoro chacho chataurwa kazita racho panapa. Ndizvo here nhai vechikoro, ndizvo here zvamuri kuita kuti vana vanenge vasina kakukwanisa kakubhadhara mafees ese muri kuti vaende kuground vamwe vachinyora. Pane chikoro chinonzi dash primary school vana vari kunyora kamatesi vasina vana havasi kunyora matesi vasina kubhadhara kafizi kwaRusape Makoni West. Mamessages enyu ese amatumira tichamaforward kufoni namba ya honorable minister Toraimoyo kuti vaonewo zvimwe zviri kuitika right munyika yeZimbabwe kubudikidza panyaya dzedzidzo. Ichokwadi kuno kwa Mutare dash vana vari kunzi hamunyore musina kakunza mari ye fun day
zvakaoma, musataure nhamba dzangu, tiri kuchema kwamutare uko. Hanzi kana musina kakunza mari yefunday yese hamusi kunyora. Hello Bozho, chikoro chinonzi kwaGutu, vana izvozvi vari mumastreets neishu yokuti havasati vabhadhara fees. Fambirai nyaya iyi, pari kubiwa mari like now. Hanzi SDC yacho na head itori syndicate. Esa ma messages aya tichama forward aka ku Ministry of Primary and Secondary Education. Chikoro hanzi ku Eastview phase 16 mwana atori pamba adzoswa. Hanzi hauna kubhadhara mari yematesti $2 apa, ndakabhadhara ka fees. Chikoro chacho chinonzi ... Zvakaoma zviri kuitika. Ndosaka tiri kuti isusu regai katikwaniseka kubata mutauririka we primary and secondary education. Baba taungana ndoro kana honorable minister torai moyo, tisvitse kanhuna, tisvitse kanyaya dziri kusangana nevana pamwechete kana vabereke munzvimbo dzakasiyana-siyana. Baba isapi ma messages ari kuuya mawandiro akaita papa ndatenderera kuma tinofamba mundidzo nyaya dzoga dzimwe dzokuti unorabotiko iwo maticha achonawo avazi vaberekere. Ende minister vakatora nyaya yekuti izvo mwana wechikoro anodzidza ane kodzero yekushandiswa kana kutaurwa nezvenyaya dzekubhadhira chikoro. Mubereki motaura kana uchita iwo yatinoti iyo payment plan, kana mune basa ramunovapa titori nevamwe vakashandiswa pachikoro vasiri kuzoudzwa kunzi kushanda kwavoita kwakwana, vakutoshanda zveupenyu hwese achishandira mwana. Regai katiedze kubata honorable minister torai moyo, kana vakadaira kafoni titaure nawo live pachimuti tivaudze kanhuna dziri kubva kuvabereki. Okay, ndiri kuona inenge iri kunetsa kakuita through, asi regai katirambe tichizama. Pane vanga vachitsvaga pamwechete nekubvunza kanhamba dzemubatsiri akabatsira kamwana angane dambudziko rekusafamba kumasvingo. Vakati vari kuda kubatsirikana vane matambudziko mumhuri, kana kuti vane vana kana kuti hama neshamwari dzine dambudziko rakadaro. Torai kanhamba idzi mushure kamekunge vari kupinda pari zvino pamhepo vataura, vanova iwo kagogo chioro, kuitira kuti muzokwanisa kuvafonera mutaure navo kubudikidza nenyaya yekumasvingo. Tinotenda Zimbabwe, nthawe ziri kudiyana zafika izo kapana 8 minutes to 12. Hoza Friday, hoza weekend, hoza mpela viki. Papa Isabel, toziva kuti pane nyaya inosuwisa yamanga muchitaura, mati pane mwana ari kubuda minzwa pagumbo. Nyaya iyi ndakamboita last gore rakapera ari paHighfields. Mwana achibuda minzwa, achibuda mastike mechisa, but zvichivharika. Iko zvinozvi avachisiri kuHighfields, vave kuGwero. Zvaveve iko zvinozvi akubuda minzwa. Ndichakuratidzai chakuisirai pachannel nemusi weMonday muchiona. Minzwa iyi haichamiri manje. Inoti kana ichitobuda inenge ichitopushwa nemumwe. Umwe uchibuda umwe uchitona pasi, umwe uchibuda uchibuka umwe uchibuda panze unenge uchipushwa nemumwe. Achiri mwana mumwe chete uye. Mwana mumwe chete iye. Apo baba vake vachibva varwara, vabva vastroke. Pavakaunza nyaya pachimuti havana here kuwana vabatsiri vakabatsira panyaya. Pane munhu akaenda ikoko akaenda achiti anobatsira, akazotanga kushindiridza nyaya pasocial media achiti ndakwanisa kuzobatsira mwana uyoyo, but mwana anga asina kubatsirika. Aitonyeba munhu iyeye. Zimbabwe, musi weMonday Baba Isabel vacheta kuti vaitaureka nyaya iyi, kana pane vanokwanisa kubatsira vabatsire kamwana uyu. Zvakaoma. Garai majoina National FM WhatsApp channel, pamwechete kane National FM Facebook page, anditika yakanzi National FM Zimu. Kune avo vadaka kuijoina, munongoenda pa National FM Zimu, mobaya pakanzi follow, muchaona zvese zvinenge zvipostwa imo mukusanganisira idzo nyaya idzi dzinenge dzichitsudzurwa na Baba Isabel. Ende mukoma KB ndanga chitori kumashure nekuti nyaya iyi ndine 3 days yandataura yekushurukwi. Ndine 3 days nayo nokuda kuti nyaya dzinenge dzakawanda. Ndandi chitori kumashure, ndabva nditobatwa nemukuru wenzvimbo zvikanzi utori kumashure Bozho. Nyaya yakazoitika nezuro ndiye kuti pakati pevamwe vanhu vakaita rovera papo repakona riyari vachibva vafa. Pane mwana akafanirika nezuro kune hama dzavo dzakauya ipapo dzichiti tauya kuzobvisa mubvuri wehama yedu yakafira panano. Vachingobva ipapo kwanzi pachibva varohwa nemvura. Pori chibva rarohwa nemvura. Mvura yakabva kupi? Kune mvura yako kwirongoma. July. Shurugwe. Pachibva parohwa nemvura.
apa kunonzi kune munhu akangopfeka raundi kwanzi rita singe dress ringati pakati pevamwe akangopfeka zviri fani pane vamwe ipapo ndiye aimira ipapo vachipedza kuita izvo vachitora mumvuri wavo kwanzi vamwe vehama yemunhu akafonera murume wekuti iwe pamba pako panotwa zvakare zvikanzi handiri kupinda mumba tauya pana pakafira chi makaregere makamufonera akatibatsira kuti poo rake pafira munhu nhasi tanguya kutora mumvuri wemunhu wedu makutofonera munhu itaika kuti vari padhuze pakarohwapo nemvura vatitorere kapikicha vatitumire tumbokanda pawhatsapp channel nepafacebook page National FM zimuvateerere vazvionere vega Zimbabwe zvinhu zviri kuitika zvinhu zviri kuitika ayaya titenderei pari zvino timbopinda muchitoro nePremier Bet Zimbabwe baba pati zvinhu zvinenge zvagonikwa nevana vevamwe vanhu zvinofanira kutendwa okay tinombonzwa makombulenzi mumakambani kuti kambani yakati ukasvika unongoona pakaiswa jaketi ukapinda pane imwe office unenge uchinzi pindamu budamu uchitenderezwa budamu kusvika kutobvunza kuti muri wekupi ko muri kuenda kupi ukaenda pane dzimwe ukagara autobvunzwi kusvikira time yekuchaisa unoona vanhu vakutora mabhashi mabhegi vakutobuda iwo wasora uribo imomo ndakasvika pachitungwisa passport office nezuro right baba autooni pane queue kwete nokuti kuti hapasi kushandwa nenyaya yekuti avamire basa uchingopinda uri kugedhi wakutogamuchirwa uchienda pauri kuenda uchibva pamwe kusvika wanopedza pamwe aiwa ndakapasa ndomukoma kevi handina zvandakataura navo but ndakaona ndega kuti panapa pari kushandwa but ndinoda kumbova pasando aiwa ngawapiwe sando ndikadikoti kuti makadiko kuti makasimba here pane vanotsiwa maichimedza Madam Gono pamwechete na Madam Matamande pamwechete na Madam Tauta Mudhara Mukwata Mukoma Chikanya pamwechete na boss vanoshedzera kuti Madam Bangu ndisikakangane ko pana sabhuku ipapo pana sabhuku munhu varipo ipapo vanenge vachingomira lizito lopega munda upi passport imomo aiwa ndakapasando tinotenda kuti vamwe vanoshandika ngative nekushandika kuti vanhu vanachibva ipapo ngavatende kuti pana pabasa rikuti sei riri kubatwa senyika yeZimbabwe vanoshandira nevanhu saka iMinistry of Home Affairs and Cultural Heritage yes papa inoona kanezvokuti vanhu vapiwa mapassports aiwa kana vachizwa mabhosi pari kushandwa pano aiwa tinotenda pari kushandwa ndo zvatofanira kuti pakambani pese make sure kuti muenzi achiuya unomubvunza mabatsirwo here makadini komaswera sei umwe atoita zvekurayirwa haazivi achisvika ipapo unoziva mwe munhu achingoda akapfeka mauniform achifamba ari kufunga kuti ari kuda kuti munosvika panguva yekuchaisa kusvika vanhu vadzokera but kana basa richibatwa sezvizvi ndiri kugedhi ndakatofungidzwa kuti neniwo pakuda kutora passport ndiri kugedhi sakati takubatsirai nei ndo zvatinoda tapinde pabasa bevanhu aiwa zvakarongeka pane mitambo yakatambuka nezuro ndoziva kuti mainosa kwadhankwesi varara nebhutsu kusanganisira kakule papa Isabel Bozhongora Washington Maremera pamitambo yakatambwa nezuro Kasolaga Premier Soccer League match day number 24 midweek fixtures Triangle United nengezi Platinum Stars kuGibo vakadrowa 1-1 Agama ikapfapfadzwa kane Hard Rock 2-0 Hard Rock 2 Agama New Caps United ikarohwa kane FC Hunters 1-0 kurufaro so mitambo yese ye match day number 24 number musi wechipiri Herentos College yakarova kamanika Diamonds 1-0 Wednesday 22 July Simba Bora Nemos FC vakadrowa 2-2 kuwadzanai Chicken Inn ikarohwa kaTeo 1 kuLuveve 1-0 ZPC Karibe ikarohwa kaHighlanders 1-0 FC Platinum ikarohwa kane Dynamos 1-0 Scotland FC ikarova Bulawayo Chiefs 2-1 Triangle nengezi vakadrowa 1-1 Agama New Hard Rock 2 Caps United 0 FC Hunters 1 ndio kamaperero akaita kamitambo yakatambwa ka match day number 24 Kasolaga Premier Soccer League pane chipfupire chamungangoti turudwe then tozopinda kamuchitoro nevasawira vedu DMR Earth Moving Training Specialist icho kwadi muri Zimbabwe rigandire mashoko nichiti ndine nyaya ndinayo kwa Rusape inyaya yakaisiwa kune veukama kana ndisingakanganisi inenge yamire kuti iende sikwa sabu kumushure mekutizo mune muranda komana akapinda mukati mesango kana nichiti mukomana ndikutora mukomana asati ave nemukadzi asati aroora apinda musango nzvimbo yandiri kutaura iyi akatira kuti nditori musango kure hapana zvimbuzi ipapo vapinda musango achibva aenda kunozvibatsira ane mapepa akanga anawo ari nemuhomwe paakafamba akabvona kuti mapepa aya ikuzvinozvi andichisina muhomwe ndokutanga kudzokera kumashure achiti dzimwe dzenguva ndasiya mapepa ane chinhambo kuti anosvika achibva aona kuti panzvimbo pachona akaona munhu mberi ndokubva aona pane umwe mudhara anogara muvhileji mavanogara ari busy nechitanda akabata chipepa cheshuga achibvisa
chimbuzi achisa mplastic ndobva atarisa ende ana kubuda pachena mudhara uyu vakabva vapeta ndobva vabata maoko havana kuisa muhomwe vachibva vatanga kufamba mukomana akatanga kutevera achitevera vakuda kunosvika zvokuti munoona kuti misha iyo vanhu vari misha achibva tozoona kuti babava vari kuenda kumba mukomana aye achibva mhanya kutungamira kumberi kwevanhu achibva noudza vabereki vake kuti ndo zvaitika pandadzokera ndaona babava but izvozvi mukavatarisa izvi vane bepa ravanaro but bepa ravainaro ritori nechimbuzi but chimbuzi mukashona vaiye nacho ndechangu inini vanhu vachibva vamira vatosvika kuma6 kusanganisana nevamwe vatanga kuudzana baba vari kuyawo vari kunze vaita zvakati so vachisvika panzvimbo achi vachidza kuti baba muri kubva kupi zvakamira sese but mwana wayo ane zvaari kutaura pamusoro penyu kuti imimi mapepa amunawo maita zvakanzi ndo zvarutaura nema ndikwarutaira kuwa nhambo kusvika zvakanzi ngatifambiri chidzokera ikoko hatisi kuda kutarisa bepa ramuina ngatifambiri chidzokera tione matsimba rokuti isu tira kuenda bhutsu yenyu kwairi kubva ende mwana ari kuzaba imi pamaenda musango maita sezvakanzi ini ndachitofamba hangu semunhu angachingotasanudza makumbo semunhu mukuru ndachingotasanudza makumbo even kutsvaga toilet musango handingamboitsvaga ndandichingofamba asi mwana ari kuti toilet makumbo enyu kana kuti tsoka dzenyu hadzisi kunosvika ipapo here kusvika dzinosvika ndobva vatora saka vakatora ivo vachibva vati handei kwasabhuku vachibvaona sabhuku asipo sabhuku akafamba aenda kurufu vachibva vachingera chimbuzi nyaya ndiri kutaura iyi ndekusora kwasuro so chimbuzi chakatorwa chikachengetwa kumba kwemukomana ende babava vakazovhuriswa bepa zvikaonekwa zviri izvo vanga vakazvibata ende vanganazo chokwadi ende vakanga varamba kuti no zvamuri kutaura zvisizo ende bepa randakatobata kero kungofamba kuti kana ndichifamba musango handifambi ndisina bepa semunhu mukuru ndangobata bepa iri asi richizovhurwa zvakazoonekwa zviripo zvikanzi handei kwasabhuku anga usatauri zvakawanda vanozvoshedzerwa vana vavo vatori nevana nevaroora saka vamirira kuti panouya sabhuku vachataurwa zuva rekunzi vaite sei vaende kwasabhuku but vanhu vari kubvunza bvunzo kuti chimbuzi vaita sei nekuti vakatoona mwana uyu achizviita mwana anga asina kuvaona mwana uyu kudai asina chinhu chaakadonhedza akafamba achitsoka kubva kumashure aizoita sei ende bepa raitsvagwa nemukomana uyu ranga risina kurasikira ipapo akanga atorisiya kumba nzvimbo yakazvibatsira mukomana uyu pakazosvikwa nababa ava vachitora kachimbuzi inzvimbo yani musango hamusi muyati mababa ava zviya zvokuti misha kana ukapinda kumamisha utoona kuti village rikwakati iro kutangira apo misha yapera takuenda rakadai so musango mutori musango sababa ava vaida kuchiitiseiko chimbuzi ndo pari kunetsa enda vana zvavari kutaura zvakawanda ende pakutanga vakatanga vachiramba kudaro vanga vasingazivi vachazonzi vhura mbeba tiite sei tione ende vazovhuriswa bepa chibva zvaonekwa kuti zvanga zvirimo even chitanda chavaishandisa vakabva vachichorera kuti mukati mebepamo chakachiri mukatimo saka zvese zvakachengetwa imo sabhuku vasati vadzoka kurufu saka zvani mazuva mangani zvaitika izvi izvi ndezvekusora zuruka nezuro kusora zuro ndopakaenda kwasabhuku sabhuku nhasi nezuro haana kuuya plus nhasi kureva kuti 3 days saka bepa riya rakachengetwa nani rakachengetwa kumba kwemukomana hama dzemukomana uyu nemukomana ndo vakatora bepa rakuti chimbuzi chino hachikwanise kuenda nemundaro yanga asati apinda mumba ngatichengetei chinhu ichi ende mudhara uyu aitorekodwa vachitaura na kuti maida kuzviita sei ende pairema pese ende pakazoonekwa chinhu vachitora mavhidhios regai timbonzwa vadiwo vateereri kuti vanoti ndechekupichi rusape futi rusape iri kupisa baba Isabel zvakaoma mashoko angomuka achitambirwa kana mhuri yeZimbabwe ntamu kufamili yedziko raZimbabwe pamwe chete kuchikwata cheHighlanders mambuyo maimfa ya chairman wa Highlanders Kenneth Mhlope pabodzi kana vice chairman Sifiso Siziba na treasury Nkani Nkosa wenzi amwewo arasaika kamumbonaona yakaro yakafamba nayo pamwepo irakundirana kana bhazi munjira inipataniza Harare na Bulawayo ndoka kusaika kakuraita ka chairman wa Highlanders pabodzi kana vice wacho na treasury nazo ntamu kufamili ya dziko raZimbabwe pabodzi kana kuchipani cha Highlanders nguva iri kupinda paka headlines ndapindira paheadlines muri yeZimbabwe nyaya yakaitika ndekuti kune mukwasha akaroora mukadzi wake but aroora mukadzi wake mukwasha ari kugara pamba pana tezvera nemukadzi wake Daniel Roshiwiri Benefo wakachiwemba communication dzokororo ine simba mukwasha akaita sei akaroora aroora kudaro ndikokuti baba pati mwanasikana wenyu wororwa asi mutora chi mukwasha ogara pamba nemwana wenyu imimi kureva kuti mukwasha muri kugara naye vatori vana venyu vese vachigara pa kudaro mukwasha akatira kunetsana nemukadzi wake achimufungira kuti mukadzi wake ari kuita gumbo mumba gumbo panze apo ari kugara pamba pana tezvara zvimwe zvandakaona chakurudza mukati mekufamba mukati menyaya idzi
mukadzi akaita mari kudarika iwewe anenge achirema simba nenharo kudarika iwe dzimwe dzenguva nekuti ane mari 1 2 akagara pamba pevabereki vake ane simba nharo netsinga zvinoratidza kuti panawe pandiri hauna zvaunida chikonzero ndiri pamba pani pamba pedu. So mukadzi uyu anga nesimba rokunetsa munhu uyu nenyaya kuti agara pamba pani pamba pawo. Vatava kunetsana murume nemukadzi. Munhu akazobeyiwa nebanga akafa iye hanzvadzi yemukadzi uyu. Pakati vakunetsana vanhu tsano vanga vasipo vachisvika pamba ndikuwanika mukwasha nasisi vake vachinetsana. Asvika kunetsana kudaro ndofunga aizama kubatsirika kuti amirire sisi vake mukwasha akati pane pandina wangu ndiye webanga kuna Tezvara kusvika Tezvara vafa kutaura kune kwatiri mukoma KB Tezvara vasikuwanika mukwasha asikuwanika akapinda muchibagari musilingi munhu akatofa ndicheibatanidza mukoma KB neepaton kafupi kadaiso sisi nebhudhi vanga vari mukati megara mese vanhu vachibva vaziva kuti matambiro ari kuita vana ava kunyangwe vari sisi nebhudhi vakakura vese pane pavanogumira pane pavasingagumire vachisangana pane paunobata nepasingabati zvinoenda nekuti uyu ndiani vanhu vachibva tifira vamwe mutemo zikanzi maonero atiri kuita apa pane zviri kuitika apa hachisiri sisi nebhudhi murume nemukadzi. Vakomana vekusumudza mabhandi vanga vatopindira ndobva vatora 1 by 1 ndokubva vabvunza musikana zvikana musikana ichokwadi hanzvadzi yangu semunhu ndakakura naye takakura tichijairana tichitamba kuita zvese ichokwadi ndinoita bonde nehanzvadzi yangu pamuviri pandinapo apa ndipe hanzvadzi yangu atori nepamuviri pakura sei atori kuma 6 months mukomana achibva ashedzwa zvikanzi semari nyaya yetovepo zvikanzi hongu ichokwadi nasisi vangu ndio matambiro ataiita ese takangokura tiri vanhu vaiwirirana saka takasvika pakungojairana kusvika pakuita izvi. Saka kutaura kune kwatiri kuita kusora zuro mukomana ashevedzwa akatovharira dhoka ichivhara vhoro zvikanzi mutemo unoramba kuti nasisi wako munokwanisa kuti abondese murume nemukadzi asi dhoketi rakavhurwa chinzi rep pamba pari kugara sisi nabhudhi ava vari kuita murume nemudzimai pamba pawo vabereki varipo baba namai vese varipo vapenyu vatoripo izvezvi vanga vachiona zvichiitwa nevana tobhoti vanga vasingaoni nekuti dai vaiona vaivharira baba Isabel yes baba hatisi kutaura kureka epatoni epoethi chacha vabereki pavakanzwa kuti mwanasikana wavo amitiswa nemwanakomana vakati kudini togona kumbe vafambira mukoma KB nekuti iri pachena kai iri topinda mukoti kana sikakanga sinogona kupinda mukoti mangwana mukomana ari mukati kayo akasungwa akatovharirwa musikana akaenda achiti iye akabatwa chibharo here kana kuti vaidanana aiwa vaidanana but rudo rwacho rwanga risikaoneki chikonzero vabereki vaingoti ndisisina budi nemawandiro akaita mamai akaimba shaka baba patikana mazokwanisa movha maridzika kuti vachena zvavo vadye jira vanasikana uya uoni mudye kwawo bwinya nejedoi vakuviravira pai papereka pari pagrowth point kana patownship vanasikana vakugeza kunoteka muriwo ubvoona sisi wako regai tinzwa vateereri manyama manzwa icho chekuheadlands yes mukwasha akauraya vatezvara nebanga mushure mekunge vatezvara vada kunzwisisa chii chaikuitika apo uri kugara pano mukwasha tiri kukuchengetai nemukadzi wako vanga vave nenguva yakareba sei varoorana vanhu ava vanga ne mwana wani pamba paigara pavatezvara ndepababa vemusikana uyu baba vemusikana nemukomana aripo pamba pababa vakewo ivo pamba patezvara panogarwa here kana kuti kwati hatina kuti apagarwe tatinesiwo hatizivi zvinoita here kuti ukaroora ugara pamba natezvara kudhara kwaitema ugariri ndizvozvo uchiri kutewa here ndamuve nezuva rakanaka kuzvombe ikoko maita basa baba Isabel muri kunzwa kanyaya zvikanzi dzimwe nguva vabereki vanotadza kuzviona nokuti munenge muchingofunga kuti kuwirirana kwevana ndochokwadi mukoma KB kana musikana achikwanisa kuti 2 years kana kuti gore ane mukomana wakati singamuzivi yes kopamba pavanowirira patori nemukana wokuti hanzvadzi yake chiri mukaona muri muinawo munongoti vana vedu pamwe vazvizivi rekezani katibve munango ari pantedwe endeswe kucriminal court ndi constable ndizvo
Tasi Charamba kana kuti ku criminal court ndinonzi Tasi Charamba ndiri pa Whitecliff. Saka itori mhosva kuita zvepabonde nehama yako. Saka itori mhosva. Yei baba Isabel muri kuinzwa nyaya iri kutaurwa panapa nevanoziva nezvemutemo. Icho kwadi mkoba kebe. Itori mhosva. Zvobatwa nemaconstable nemasejendi vakawandisa rutaura rukwanzi imhosva. Imhosva. Imhosva iyoyi. Pamutambo wakatambwa kane zuro 3 T20s International India National Cricket Team Tour of Zimbabwe 2026 ku Harare Sports Club. First T20 India yakarova ka Zimbabwe ne 7 wickets. Then second T20 iriko ka mangwana Saturday 25 July. Then third T20 Sunday 26 July. Ndio kama miriro akaita kama fixtures 3 T20s International India National Cricket Team Tour of Zimbabwe 2026. Nangoti nikototuru nkati machirongwa chino cha sports check machibese yano kusiya nthawi ziri pana 8 minutes to 10 lekezani katendereka patsogoloka nacho chirongwa chiri chifundo na nkumbusira zakuti muri kuti phata bwino bwino. Vakaita 7 days vachifa zuva rimwe nerimwe vachimuka vachifa zuva rimwe nerimwe asi zvakazoitika ndezvekuti izvo kubva zvavatanga kurora 7 days pamombe dzavo mbudzi nehuko hapana yaienda kumafuro dzisi dzaisafura kunyange zvikaendeswa musango zvanga zvisingafuri kana kudya kunyange huku dzikamoera chikafu dzanga dzisingadyi asi vakazosvika panguva kuti ivo vanga vasisatauri kana kumuka asi vakakwanisa kusvika ivo kuti ndokumbirawo foni yangu vachibva vapiwa foni vachibva vaita senge vaenda pafoni mati muri kuzonditora nguwai munouya musi wechingani musi wakati alright zuva ravakataura nenguva dzavaitaura nguva iyoyo pakasvika chamupupuri chavakaudzana kuti budai panze mutarise kudanga pachibva paonekwa chamupupuri chakapinda kudare zvakaitika kudanga muri yeZimbabwe ndo zvandauya nazvo ndo zvandoda kutaura kuti chii chakaitika kudanga. Baba vairwara ichokwadi vachifa vachimuka vakazotora foni vakatanga kufona kuti muchaya kuzonditora rini nguvai vachitopikisana kuti musi wechingani aiwa kwete akana mati musi wakati chiuya izuva rakati nenguva dzakati ndo padoda nguva iyo paikakwana vakati budai panze mutarise kudanga panga pani chamupupuri changa chakazara mudanga zvakaitika mudanga machi munhu zvandoda kutaura sori kwandataura ichimanimani ndo chimwe chiri kupisa chiriko chandakabatira Zimbabwe. Right, baba Isabel vapindira vari mustudio mushure menhau. Don't worry, vanobva vanyudza gejo kusanganisira kama updates yenyaya dzavakataura kumashure dzakazara dziri T pano pa National FM Radio tsika murachimbotora muri ari parunhare 0713938538. Hello pa National FM. Baba mwana makadiko ndinofara baba muri sekwe mune mabasa aya nacho chambezi kunoku kuri nana meno kwamuri mai mwana. Aiwa ndirege ndisapedzere vamwe mukana ndigogo mpofu kava ndivahosi chaivo tibatsiri ndo dzenyuka idzi vahosi regai ndingoti mukwasha uyu akagonesesa chaizvo pachivanhu chedu ine ndingotaura zvechivanhu kuti vanhu vazive kuti chivanhu chinoti kudii akaita chaizvo zvinodiwa pamutemo kana mataurirana chinhu chisina kunge magutsikana endesanai kwana tete. Alright. Hello. Yes. Ana tete kuendeswa kwatete azvireva kuti hauchadiwa muri kufanira kunogadzirisana kuti paona agreement yatakamboita naadzimai kugore iri vakukanganisa hazvisi izvo uyezve pamutemo kugezeswa ndizvozvo iwe unofanira kugezeswa neuyu achigezeswa neuyu ndo mutemo chaiwo asi mazuva ano mangoti angoda kungogeza akungozvigezera asi hazvisiri izvo. Mutemo murume achigezesa mudzimai achigezesa murume ndizvo chaizvo zvatakakura tichidzidziswa izvozvo haufaniri kunogeza wega chikamu chakadai. Okay. Saka murubari raiti akati ko iwe wazozviwana kupi mukadzi uyu anoruziva kuti ane mamwe mafambiro akaita asiriwo akungonyeba zvake kuti kuchechi asi pane mumwe akatomudzwa kuti aiwa sango hatichaita saka zvakaitwa nemurume ndizvo chaizvo. Aiwa 100% good ndotomusaidhira muzukuru wangu yengaramba akadaro ndoti vanhu chatinoda ichocho ngatidzoke chinyakare chedu hapana munhu anongoti sango taakungotopisa ndega uyu wodai muridzi waro ndo zvaakaribvisira mari izvozvo saka ngaaona kuti rakachena here kana rikaita mahuswa ngaasiye rakadaro iye ndo zvaari kuda. Alright. But kana amuendesa kwatete ane mvumo yokunomutora kana arangwa handiti tete ndo vanozodzoka naye kana iye anzwisisa. Inini changu iye chake semurume ari kuziva kuti mudzimai wake ari kwatete akachengetedzeka. Tete kana anzwisisa uye agutsikana arayirwa natete kuti
mwana wadzadzi paipa ndakanokusiya kumurume ndakakuti ABCD apa sei wakurasika usatsvage vafuriri shamwari yako ngaive murume wako ndoita vabest friend yako usateedzere zvataurwa nevamwe vanhu teedzera zvotaurwa nemurume wako tete vachaona vega kuti aakunzwisisa vachadzoka naye vosvika kuti baba munini ndadzoka nemudzimai wenyu aiwa haraiti ehe iye hafane kuteera tete kana akanovasira akaita chivanhu tete ndo vachadzoka naye kana aibva ana ambuya ngavarege kupindira nyaya idzi ndopaipa toti ana mai ndimi makukanganisa dzimba dzevana siyai tete vaite basa ravo satete baba mini vakagona kunosiya kwatete havana kumupa gupura asi vakati tete rairai agodzoka aibva tinotenda maita basa mai mwana Gogompofu. Ndinogamuchira baba. Maita basa muswere zvakanaka ngoti turu vaviri vatatu. Ndoda ngoti vese vazukuru vose nemhuri yese kwamutarisi ndinovada zisingaite Huntington Pfanya pora nekukurumidza ndofunga ari kutsva izvo zvahana voice. Ndizvo ndamunzwa machibese. Aiwa vese zvavo ndinovada nongoti Mozambique woye pachireini pachimoya apa. Mai mwana? Baba. Musagadzirise dzimwe muchikonzeresa dzimwe yanisika. Aiwa ndanyarara. Muri kuvhara dzimwe muchivhura dzimwe. Ndanyarara mofu. Mati baba mwana kunani? Mati baba mwana kunani? Aiwa ako tinyarara ya. Chiita indanga ndichitamba zvangu. Chiita kuti ndanga ndichitamba zvangu. Gogo, hapana kutamba apa. Hapana kutamba ndo zvitoripo. Zvitoripo hatikunziya here kuti pane unonzi chii mucheni izvozvo ana dokta Chimbowa vakutokwirawo BP munhu wese ari pakiu saka ndokuita vese ndachallenjwa zvosho maita basa Gogompofu. Ndogamuchira baba. Maita yenyu baba Isabel manzwa kachapindirwa. Chivanhu ichi chinotodiwa ndiani ndinopisa moto ndinopisa moto aiwa aicho kudaruka akaimbodaro akomana moto watsva akomana moto rega kudedzere vari kumusha ndianiko wapisa moto ndianiko wapisa moto ira mudenga udedzere vari kumusha akadzokwira mudenga kakaimbwa nani zviya Zimbabwe aiwa achimbomira kakaimbwa nani nai Zimbabwe tikatsvage kakaimbwa nani vanokaziva ingofona kapa 0713938538 vanga vakura vafana vanga vakura ama 2000 aiwa chimuti achina ma 2000 chetika ni madhara ana makanika chawa hello makadiko Mushengo mabojo muri sei kuri nani muri sei tiri kutaura nani ari kupi nataruza saino kuchinoi babuda famu mukomati aruza muri seiko pachinoi right hapo nguva yareba manga muri kupi ndiripo tibatsira itinzwe ngoma kanyemba yes mkoma bote rinokoniswa nemasaisai anozviziva mati bote rinokoniswa nemasaisai kana tichifamba mumvura mukadzi akakanganisa zvaakaita wai muri kuti akakanganisa aifana kuteera mutemo wababa waakapiwa nababa okay ndizvo aifana kuita izvozvo saka pakadaro panoitwa sei haana kutombotadza paakaendesa mukadzi wake kuna tete akataura iwe mukadzi wake kuna tete zvatotaura gogo avo vanga vabva vataura vatotaura zvinhu zviri straighta right imimi mutemo wakamira sei izvo zvataura gogo ndaona nge zvinotobatsira asi kwenyu kwakamira sei haya kwangu kuri right pamutemo haya pamutemo kwangu bhobo aita zvake aiwa tete chinhwani apa mati bhoti rinoteneswa nemasaisai saka muri kureva kuti masaisai ndiakanotenesa bhoti ravo vekuchechi ndo akakanganisa mukadzi okay ko aifanira kuramba iye audzwa nechechi kuti pachaita lini apa pauta kumwashuka ichokwadi ichocho aifanira kutotekera murume wake zvavakatanga izvozvo ndizvo aifanira kungopedza neizvozvo kusvika mukufa ingomutsei vaviri vatatu mukoma ndomutsa mupana wangu kuharara nembizo anaisairos kudombo shava ndomutsa francis paswamire
na Maxwell Ngandu nkomana nomwe Mtoriro. Ndiani ari kumwa Mtoriro ye? Uyu mpana ndegara ndichishauda panapo tusamwitu hawaitu. Batai muendese kumapurisa mbotsacha ngowambijana. Waitu nkoma kanyemba. Tinotenda maita basa rowaipfuti tinzwe. Po! Rikitipu. wadzizokana dzakutodona pachidoya apa Rikitipu. Papa Isabel, nthawe ndozadiyana. Kuna wenza achafuna kutipata, kuna wenza achafuna kakubweresa nkhani zawo pachimuti, kuna wenza achafuna kakuleketeka na Bozongola mumpatika tani. icho kwadi muri yezimbabwe vanenge vachida kundibata munondibata panhamba dzisina chipomero, nhamba dzisinganyadzise, nhamba dzinonhuhwira ini nhamba dzinoti isu 0771 545 025 0771 545 025. Ndapota musabhipa sa agogo, every day is a Friday. Pamwe chete na Mr. and Mrs. Mudziwe pasi Pasi. kwa gutu. Po rikiti po. Kanyemba Bonzo na Washington Marimira aka Bozongola, tigumane pomwe Monday next week. Asipakatapa aiwa katinogona akakusangana numba yemuonekedzano momento ya Brillianto.